Usachende unoita sei? Unotora zvokwana zvokwana iri pa 10 years. Muzimbabwe muno mu eh 10 years ndo mari. Aya kuno ku 30 30 bond. 300 rand. 300 rand. 10 years. Yeah. Ah, ah. Should be 100 something. Ah, but kuno kutokuwana. Unosara une change ka. Because kana wazopedza pamwe unobva wafenda. Unoda chicken chichi kana KFC yoizi. Because kuna mwana afendesa anhu ka. Ah, 10 years. Ah. Haikwani. Handusaka vapfana vanongonoikwepesa masini avo. Ishoma. Ah, 10 years. Ah, wozoita sei? Ko ku South Africa. Aiwa. Ku South Africa mune Ko bhurugwa kuya. rachinoita mari. Aiwa hatisi kubva bhurugwa. Handiti tati Ungoskoita fugu ndee uchingosvopfekera Aiwa chete. toda kubvisa sin hatisi kukwepa. Kana zvinetsa tokona kurova bhareta bhareta unoiseda zingudaizi. Ika bhareta racho wamboriita sei pai? Bhareta ungoisa seda Ah, zingudaizi. iwe usadaro. Ah, musadaro. Aiwa musadaro. Kubvisani unokatanura wega. Musadaro. Kuda kubviswa wega mutambo wakutanga hondo yatanga kai. Plus kana mutambo wacho ukatanga munhu anobvisa munhu. Mapfekera waita ndomabvisira waunongoita. Thank you. Saka uda Zvezvokubvisana zvekuita sei zvezvo zvechibharani. samutanzi bhurugwa rabviswa muhondero rofanira kutotengwa nehurumende. Iwe uchirwira nyika. Ah, but ini you are right. Inini mune inini ndakabvisa zvangu iwe ubvisa zvako. Eh, kuziva uda kubviswa hembe wapfekedzwa nani? Uda kubviswa hembe. But atitaura kuti hanzi combat yawabvisa yofanira kutopinda imwe combat nyowani. Aiwa zvito. Bhozi watobvisa yatosiyiwa pamwe yakaiswa nemumwe munhu. Saka unofanira kuti ita yako. Yakaiswa nemumwe munhu. Hatisi kumbobvunzana kuti yapinzwa nani. Saka unoda kuti But yauya muoffice. Tiri muhondo, tasangana muhondo. Tokuita zvehondo. Musango. Iwe wane AK. Saka muchiona zvinhu Uya nemagazini. zvazimirana marights. Uya nebhazuka. Tese tingatibatanimo. Aiwa, handi unongori pabasa here? Eh, Ende pfuti dzatinoshandisa dzakasiyana. Saka pabasa payoyoka. handingaridze Uchiri pfuti pakutsaka. dzese. Hayi chibasa ichi ndosaka ndisingachidi because dai ndakatochita chiya ndaimboita mari. Kune masinepa Saka unoziva. iwe unoita chibasa chibiyo. Masinepa unoziva. Chine mari ndo. Anongorova ari uko chete. Achingorova one one chete. Pa! Ndaiti wa, ndaimboita Ah, mari. dambokubvunza something. Dambokubvunza something. Unoda katete karefu kana chikobvu chipfupi kana chichiri pa average. Yaunofarira chaiyo yakaita sei? Size. Odi hey sei hausi virgin ja. Kwaisi ah ndikuta ndandoda kupindure. Question yacho. Ainonyatsokufambira iwe pazvinhu zvacho izvi. Kadhafu because kari kadhafu kari kadiki ka. Kuti Kobva kaita katete kari karefu refu kachi. Inini zvangu kari kadiki kari kanini That's my kanonaka. sister, Kana iri nini inondidhemeji. Zvakanangana nemu. Ona kuti chiipa chinhu. Small shows but big Andambokudza kuti dynamite. aiwa kana zvamutaura mutonyeperana. Ndinambopindura. Chinenge rhabha ndizi. Chinotongoita iri iri kutoitika panguva iyo ndiyoyo. Zvenyu zvekuti hanzi muchinyeperwa navasikana kuti hanzi "Eh, inini ndinoda akadai so kana ndinoda yakaitete idhafu ipo ndezvekunyepa. Kuti ninge ruoko rwako iri aiwaita. Anozotunda sei kana achizi ngati hanzi ndoda kodiki yacho yazomutundisa sei. Ndezvekunyeperana zvezvi. Iwe chako uda kungotundawo chete. Hando zvine ndozvine zviripo. Vosaka kadiki diki aka aka kakangodaiso kanonotundisa. Ah, ii wasa hamusitomboziva zviripo. Handina kachinhu chionika zvizese. Chakaenda. Handini changu chike chinhu ndikuti inini kuti Iwe pangani pawapinda iwe padiki pahombe panga chimwe yazondiudza kuti wakambopinda padiki here wambopinda pahombe here wambopinda pahombe here pakadaiwo but unongopinda same size apa mbai ndakazosheya ndagaenda kumugero. Ah, but pane mamwe mabhinzi anotyisa kana ungoona soka. Ah, ndakariona rimwe. Ah, ndakazopinda zvangu. Zihombe. Rakashava. Eh. Unoziva kuti bhebhe rinenge riri bho unozovhunduka kuti kena chepo chepe. Ii, shamari. apa unonge uchitaura watopinda kudhara here Watopinda, ah, unotopinda. Unenge wakuti bhozi ukona pfeya yacho. Unotoona takumana. Saka hakuna vanhu vanokwanisa kuadjusta here zvinhu zvayo zviya kuti Avariko. Aiwa, but aiwa, zvinongoadjustwa pakupinda chete handiti. Because kana yapinda zvinobva zvangodzokera kuoriginal position. Plus hanzi zvinhu zvinotaura nemuromo fanike wako unototaura. Ndozvikuti small thing. Wakavharika handi wakavharika. Aiwa, hanzi muna muna ane muromo muhombe. Ndo size yesini. Size yesini. Vakutotaura kuti Usatochiudzwawo. Vanhu vanhu vatema. Hatita kutaura kutaura through mabooks. Uza kwautaura kuti auza kuti aunoziva sei. Kwakuda sei. Zvamukuziva izvino tu ndo zvinotongozivana kuti pandiri kupinda pakakura yanoba ndapindwa pahombe zvinoti pakaita sei. Asi isusu through kuti pa science and technology. Katarisa munhu katongoona muromo wake chete unobva waziva kuti thank you. Hapana Saka hapana. muda kuti chiine muromo wangu? Kuti pane Wako muromo mudiki. Mudiki. Saka sora sini diki. Muromo mudiki, good beans. Ah, manje mukunyeperana. Ah. Igotoi. Bhinzi yangu. Ah, so Yakakurisa. Size Extra ani? large. Wadonza matinje. Iyo. Wadonza matinje. ndochicho. Handangonzwa ayo hanzi pane zvinodhonzwa. Aiwa, zvinonzi Inoita aiwa kuita sei? aiwa Hazvi- kuti vanhu zvinonzi zvimudhori. Izvo zvekutamba nazvo muchidai muchitatamura. Zvakudhara zvinhu. Saka une kamutowe chete ka. Une kamutowe kadzemudzemu chete. Kuita nguva ndichiita tuzve. Ah, iwa mwana. 2018, 2019. Akutomina mu 20. Ah, zvimudhori zvinotodiwa zvimudhori. Zvekuita sei? Tamba Zvinoita nazvimudhori. sei chimbonditaurirai ini? Zvimudhori. Angori marekeni ongodhonza. Ukaona mwana atamba Bvunza nebhuzi. mudhara. Aita sei? Saka wadhonza uzoita sei? Ungonakirwa tamba nezvimudhori. Unotaura wega kuti zvazofamba soka wadhonzwa. Andikane kachingodhonza sobva warekeza rekeni. Ibva ingori kudhonza. Aiwa, plus hazvina makaucha, ini kaucha yangu haitei. Culture. Kauchi yako ndenda sei? Yenyu inoita sei? Watenga bweri. Kauchi yako inoita sei? Kaucha yedu. Tongoitana. Zvetunhu zvazvo zvamukutaura Zviripo zvinezvi. zvacho izvo. Eh, zvina zviripo. No seduction. Ah, seduction inoita sei? Ah, No shamwari. romance. Ini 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 zva Romance yaadvanza mazuva ano. Yeah, inoitwa sei? Advanza. Zvoite Mauya panapa tunhu. Ayakuda kuti marekeni. Yakuitwa sei? ini ini zvangu kisa handiifariri. Unofarira chii? Ngopinda mubako imomo. Ngogowa. Tunhu twamukutaura kuti kana mazongopinda. Chimudhori. Tunozoita sei? Chimudhori. Hanzi kana yakuda kubuda tinogaidha kuti isabude. Chimbondiradzai ndiani anato. Ah, ndikunonotsvaga. Ndouya mamanje, ndouya manje. Ai, ai, Saka yooneka English punani ke. Ndati ndiratidzei munhu anato. Inini Andiratidze. ndikurakidzei anatwe. Iwe unatwe iwe. Handina, ndangove kuita izvozvo. Iwe unoziva kuti hatingade kuti tinyatsoelaborata kuzotaura kunyatsonongedzera kudai so, but unongoonawo maputire anenge akaita poto yacho yakazvimba nekaukarova. Ha, because tonya yako yakazvimba. Magariro ayo. Ndizvozvo. Ndaona mudhara JB akanyatsodzikama. Inoita kunge bhonzo. Nemi unozaka. Aitoti gentleman. Have a seat. Ayi angachitoziva munhu wake wanga Haana mbobhoga iro. Akabhoga. ari paPretoria. Achitoita nyaya. Oh. Anambodhaivhira ari paPretoria. Ah, ndachitora vapfana. Ko paPretoria. Wanga mupfana paakauya Pretoria. Pretoria. Ndopamamuri heavy kapaPretoria. Handisombori ikoko futi. Wanga Ndachitori muno Mbare munomu. Aiwe, wanga uri Mbare Pretoria papi iwo. patingakuonei. Imi ndiri munomubvunzai uyu. Uri Upi? Avo Rasta. Rasta mundizive here? Taura nyaya. Rasta mundizive here? Sunside Arcadia. Rasa muzive. Andiziva. Anogara. Sunside Agara ku- Arcadia. Asi anondiziva. Asatodza mukubhurukira vanhu panze. Pana vanhu wobva varikuda kunoona sister kudheni. Aiwa. Sunside Arcadia ndokwakagara bango kaiwe. Usanyebero nemunhu. Akede ndakagara last year. Sunside Arcadia ndokwakagara bango. Last year abangu aita ari kuti akagara muArcadia muSunside 2000. Should be 2000, Vaiuya 2001. kakawanda 2000 yacho akauya kakawanda haana kuuya one Ende time. mabhawa ese amataura aka akavharwa. Angataura nabhawa. Akavharwa. Akavharwa ese. sei? Kwatoo nemamwe. Apa airizwa Akachinja naona mazita pana chete madhausa. ka. Pakatovharwa mabhawa ayo Ah, akatobviswa akachinja ipapo mazita. achito not kuchinja mazita. Ko vaivharireko mabhawa isu edu maringozi achipetsi zvese zvingoriko uku kunotaura kuti basa rekuvharwa mabhawa here chii Why? Kwafana Mari yako unongovhara kwafana uchivhara madhausa unoziva. Semasingaende kudhanzi kuno. Ai, vaiziya bango. Bango ndiye anozikanwa zviri zvemadhauza kutaura. Bango ndiye aizikanwa. Saka bango ndayangola. Eh, kabango anozikanwa because kudarika madhauza. Bango ndatomuzi bango ndaiziva zita. Eh. Ndoziva zita nemwana wake. Mazomuziya kupi? Mazoziya sei? Ndazomuona kapa. Ruma zinotofamba zvinezvi kutoti bango akafa. Nani achitaura izvi? Kutaurira. Ndani akutaura izvi? Asvika ikoko achitaura izvozvo. Akadzokera dhanzi kunoita moto. Ndambokutaurira ka. Ndani ndani akufambisa ruma zvi Ndani ye? Ameno mufesi waiimba nawo airidza nayo. Ivo hapana vacho avo. Ndo ari kuti bango akafa. Eh, Ndani ndani. Anonzani? Utori mapromota ekuSouth here kana kuti. Not Eh, mapromoters. anonzani munhu iye? Mapromoters anangwe. Zita rake mungakwanisa kurindangarira. But wamuona Eh, ndamuona. akafa here? Aripo ari kutoda kudzoka ndikudzoka zoridza. Akaida kutokwapura sini. Saka isusu Haana mbokumbira. Akaida kutokumbira kasini. Eh? Haana uda kutombo- tuye mbhawa. Haana mbokumbira sini here. Rinonzi chiko bhawa rado. Chisaka. Uya ngaachiuya wananga rimo. Adzingwa. Andanditaura zviri personal. Ah, wadzingwa here. Aye, akataura chirungu ka. Azononzwa chirungu. Wapamburwa. Zvangonzi zvawo. Wona sign Haana language. uyo uyo ane heti uyu nekamwe kacho kamuvana kake ndowangonzi ndakecha bhembe rangu. Oh. Mukutaura pakutaura. Yazi chibaba ndakecha. Eh, anouya Patimomo. Pakaipa, pakaipa, pakaipa. Ane nyanga kutaura ke muno. Wati mudhara wekubhawa anonzani. Chisaka. Saka. Eh, Saka ngoro job iyoyo. Oh. Asi ane bhawa muPretoria. Ah ah. Haana. Iyo but vanhu vanhu vaitaura kuti bango akafa ndanani. Iyo ruma dzeshe tiri kufamba mamira ifoni yangu iuye kawo. But iwe unokwanisa kuzovataurira kuti haana kufa. Zvisvine chitogaya andipepe kunzwa ndatokubvunza chichoti "Ah, panapa patori nemwana mwana wabango ka. Uchitoti bango ake akafa kudhara. Eh, ende ndandichatozozvitaura kuti ko sei musiri kuchengeta mwana wabango. Iye ari mupenyu. Sure, eh. Zvamukutaura Tichengeta munhu zvinogadzirisa mupenyu. kola munoza. Watombokatana na Jackson. Apa mwanga akwatanurwa. Kuziya zvatati tichiita imi Ah, Jackson 5. Warowa nemubhadha. Asi chimudhara chakatakura kaichi. Totonzwa imini. Stonyini. Heavy stuff. Iwe unotengesawo iwewe. Heavy Atiri stuff. tese ngwani. Unova kutotize jamana. Aiwa but zvinongo aiwa unongoziva Ah, Waita bho zvako wawazisa. Zvirwe Peter zvina problem. Azazvitaura. Thank you. Saka pamwe blambi yake yatomira kamudhini. Unotombomugarira kana Amana kusalara. Ika, umbomugarira kaumbomuti. Umbonzi woti hanzi usheke. Sheke boom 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 shekelele. But apa Bango unoziva kuti bango anga king pasunside. Aiwa ngari making. Aiwa anga ari pasunside anga ari You king. know musunside ndazomupinda last year. Ika, but bango anga ari king pasunside. Inogara Ndo muCentral zvandonyatsoziva inini. chaimo chaimo. Eh? Mucentral ndo mandaigara. Oh. Musunside ndatozomubuda ndatozomupinda because of ndakuda kumbobuda. Waigara mucentral papi? Ndaigara kona Bosman nachechi. Bosman Pa nachechi. City Place. Kuna nachane o chichichi. aiwa wakutsemura muchimuko. But anyways, tatenda. Tatenda. Saka makashevheri maka eh ndepi? Eh wakashevheri ningi stone. Iwe Mukomana ndomuda. Ane puma ane bhora angu chauya pano iwe. Haundidi? Unondida? iyo wakashevha stone here kana kuti Sheva che? stone. Inogara yakashevwa kudhara. Une shave here? Inogara ndine kuita kunge zvinonzi muda kutonorimwa kunge witi yekunhu zvaita se. Saka upedza wakatipedza kukangwa rini? Kangwa beans. Ah, Kunoku here kana kuti kupi? Kwese kwese. Mudhara kana toziva. Panyaya dzinodadisa. Mudhara ada kukanga. Wapedza kukangwa kupi? Mudhara ada kukanga kakunoku. Rini? Idzodzo nyara hadzisi dzenyu manje idzodzo. Mai mudhara ada Oh, kukanga inonzi kakunoku. private and confidential. Mudhara akaida kukanga kunoku. Hanzi ngativharire muenvelope. Aivhurwe Tovharira muenvelope. private and confidential. Isiya iyoyo. Ah, maita basa sisa nekuya kuti uzotiona, handiti? Ndozvekuti. Apa uri alongside Junior D, alongside ani? Anotsesa ndiwani? Taura wega kani. Junior D, mukuru wezvinyawo. Ndiwani? Mukuru wakule. Mudhara wani. Hatina mbotaura zita Taure rako. wega. Captain wezviguyo. Iwe uri captain. Iwewe mai, kweiwewe. Ako zvebasa rei? Kweiwewe ndiwani? Umira ubvunza, tauvhara chapter. Iwewe ndiwani? Inini chimbomira izvozvo. Chongokuti Queen Latifah. Aiwa, aiwa. Because auzoda tokugira bizi rekwako. Queen Latifah alongside Junior D. One line. Auite. Maita basa Aka sisi. kamudhara chimbondipai mhena nako. Maenda ngasetombokuona. Maita bo. Kurwadziwa. Vari kubatikana zvekuti. Yevi chama. Saka bonga. Yevi apo. Ndozvekuti.